timbona kuti zvakamira seino. Oso titasaka tinoona kuti pamusaka peunyanzvi hwescience kahwavako kamazuva ano tinoona kuti pane zvinhu hazvizhinji zvatinoshandisa kazuva nezuva zvinhu zviri artificial kana kuti zvinhu zvinganzi masynthetic products apa tiri kutaurawo kamadrinks anoita maybe sanike akatogadzirwa nema orange asika zvose zvinenge zvagadziriswa ipapo hapasinawo kama oranges. I think vazhinji vanogona kuzivawo kama drinks akati sanga ma jelly juice ma artificial drinks iwayo. Izvi tinozvionawo zvakare kapama products agozha mamwe akatoitawo sanga powdered milk yatinotoshandisawo kamudzimba apo tinoona kuti unongosiri mukaka wakaomeswa ukazogaiwa pa dzimweni dzenguva dzinenge dzitori beans chaidzo. Then tikatarisawo zvakare kama artificial products ayaka anobatsira chose pasi pano but tinoona kuti zvisi kuzvikafu chete asi maareas ose eupenyu aunogona kakufungidzira tinoawanawo kamaartificial products iwayo ende kunyange hazvo kamaartificial products aya ane zvaakaipira tinoonawo zvakare kuti maartificial products aya ane zvakawanda zvaakanakira zvinosanganisirawo kakuve chipi kuvewo nyoreka kugadzira uye kuwanikwa nezvimwewo kazvikonzero hobho hobho zvinogona kubatsirawo kararamo yevanhu. So tisasa tunoti kunyangwe hazvo kaunyanzvi kahwescience huripo tinoonawo zvakare kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti havasati kana kuti zvasati zvagoneka kuti zvinge kazvichidoboka zviri artificial kana kuti kunge zviri masynthetic products chimwe chezvinhu izvozvo zvisati zvagonekawo kana mascientists kuti vange vachichigadzira artificial iropa. Tichatarisa tinoona kuti ropa rakakosha chose pararamo yemunhu that not about 7% yeweight yemunhu iropa ende ropa rine graft hombe chaizvo muviri medu zvekutoti karopa rikashomeka munhu anokwanisa kakutogula kana kutokita chaiko ende muropa tinowanawo zvakare muine macells akasiyana siyana anoitawo kamabasa akasiyana siyana tirimo kamuropa imomo tinoona munhu anonzi mared blood cells anoitawo kabasa rekutakura oxygen kuendawo kakumitezo yose yemuviri. Then tinowanawo zvakare kamune mawhite blood cells ayo atingati vanoshandawo kasanika ana ganas vemuviri ka vanorwisawo kazvirwere. Then muropa imomo tinowanawo zvakare kaanonziwo kama platelets iwayo kando anoitawo zvakare kutika kana tichinge takuvara ropa redu karikwanisoka kugwamba rikwanisoka kumira kubuda kana tichinge taita chironda. Then muropa imomo tinowanawo zvakare inonzi plasma iyoka inoita kuti ropa rive riri watery zvarinoita zviya zviya kunge richikwanisoka kuyerera and plasma iyoyo graft rayo zvakare nderekutakurawo kama minerals pamwe chetewo zvakare kana nemanutrients kuendawo kakumitezo yoseo ka yemuviri. Titarisawo zvakare kaplasma ka ndozvakare kaine basa rekutorawo katsvina kumitezo yese ichiendesawo kakuma kidneys kuti tsvina iyo izobudawo ka yawiwi ende titarisawo katinoona kakuti munhu nemunhu ane type kayake kayeropa izvi zvinoenderanawo zvakare nemajeans atinotorawo ka kubvawo kakuvabereki vedu ende ropa karinoonekwawo katype neanonzi maantibodies pamwe chetewo zvakare kana anonzi maantigens arimowo kamuropa imomo. Kana taurawo kamaantibodies ka anobatsirawo kachose pakuchengetedzwa kweimmune system yedu achiwanikwawo ka iri protein muplasma yatambotaura ka nezvayo iya. Then maantigens ka anowanikwa ka iri protein futi inenge iri kamuma red blood cells. Hapasina zvedu kakuzodzikadzika kamune zvescience zviri deep kazvingazokonfusa iwewe neniwo zvakare wacho ka tinoti pane 4 main groups ka eropa tine blood group A rine maA antigens then tika tine blood group B rine maB antigens then panozoita ka blood group AB rine ose kamaA nemaB antigens then panozoitawo zvakare blood group O iro risina A kana B ma antigens. Then tarisawo zvakare apa tatingotaura ma 4 main groups then tarisaka ma groups iwatazotaura iwai ndopa tinozowana kana A positive ana A negative nana O positive nana recessive vambotaurwa vaya zvichizokura zvakadaro asi apa ndangobata mudzi chete wema groups iwaya tarisawo zvakare tinoona kakuti kana papa nauye kuzopanana ropa yatinoda kakutaura ka nezvayo uchaonawo zvakare kuti munhu ane ropa karinonzi AB
anonzi iye ka universal recipient kuri vakauti anogona kupuhoka ropa kane chero munhu then ka blood O ka kana kuti blood group O anogonawo zvakare kakunzi universal donor nda anogonawo zvakare kupauka munhu wose ka blood ende tarisawo zvakatinoti kuti blood transfusion atinoona kuti inzira yekupauka murwere ane ropa shoma nenzira kainozikana sekuti intravenous izvo ka zvinoreva kuti ropa iri rinenge richiiswawo kamutsinga chaimo Atitarisa ipapo katinoona kuti pane zvikonzero kagozha zvinodaka kuti munhu azenge achizowedzerwa ropa zvinosanganisira kukuvara panjodzi munhu obuda ropa zhinji operation kana surgery inoitawo zvakare kuti munhu azodoka akuwedzerwa ropa uye tine zvirwere zvinenge ana anemia nazvo zvakare zvinogona kuita kuti munhu azodawo zvakare akuwedzerwa ropa ende kana chitarisawo kare ruzivo rwescience rusati rwavandudzika tinoonawo zvakare kuti munhu aingowedzerwa ropa rose pa blood transfusion iyo inongonzi whole blood asi mazuvano munhu anogona kakungowedzerwa chacho chiri kushota muropa kamake so unoona kuti mazuvano munhu anogona kakungowedzerwa kama red blood cells chete kana kuti ma white blood cells chete munhu anogona kuwedzerwa zvakare plasma kana kuti a platelet chete asi izvi nekungoona kakutsvuka kwatinogona kuona isusu ka asi vanhu tinongoti munhu awedzerwa ropa which is not wrong zvakare tarisa katinoona kuti zerwoka kweropa kuri pairi pane inonzi autologous transfusion iyo yekuti murwere ka anopuhoka ropa rake rinenge rachengetwa asati maybe aitwa ka operation then ka pane inonzi allogenic kana kuti homologous transfusion apo tinoona ka munhu anopuhoka ropa kare umwe munhu waane same blood group naye ende tasawo zvikati tinoti nauye kupuhwa ropa iyi katinoona zvikare kuti yakakosha chose ndapasi pano every 2 seconds pane munhu anenge achitoraramiswa oka neropa reumwe munhu ende tarisawo zvakare tinoti pavanhu 7 vega vega vanopinda oka muzvipatara umwe chete wavo anoraramiswa zvakare ne blood transfusion so unoona kuti kudonata oka ropa hakwakakosha oka zvakadii tiripo zvakare ipapo tinoonawo zvakare kuti ropa rinenge radonetwa rinoendeswa oka kuna anonzi ma blood banks uko rinoongororwa kuti harina here zvirwere zvinenge ana HIV ana hepatitis B ane C syphilis malaria nezvimwoka zvirwere zvinenge ana chagas na disease and ii itori mirawo ye World Health Organization ende zvichisiyana oka nenyika tinoona oka kuti unit kare ropa rinowanzoita ka 500 milliliters ende kazvichienderana oka nekuti chichiri muropa kare kuti vanhu katine ropa rakasiyana so pakazoita oka blood vanonzi ivo William Harvey ndiye akazoita oka ongororo ye blood circulation uyewo zvakare kanauka yema blood groups iwayo ende chakaitawo zvakare kuti Harvey aite oka izvika aive aona oka vanhu mune inonzi Anchor's Empire muarea kayo Colombia musa South America vachitika anenge arwara wavo vaimupa okaropa rekuti anwe aibva ato rarama ende hongororo yakazoona kuti vanhu vazhinji verudzi irworoka rinonzi incas vane ropa karemandoka ye o so zvaita nyore kuti vange vachipanana ropa umwe achitorarama ende titarisawo zvakare katinoti even iko zvino kapane hunyanzvi hwakavandudzwa ana chiremba havangodutira munhu ropa kapanotoongororwa poita ka anonzi macompatibility tests apo kavanotarisawo kuti kwatinoda kupa ropa zvinoenderana here neropa racho ratinodaka kumupa ende zvakare kana munhu achingapuhwa ka unit rimwe chete ka reropa vanodawo ka kumbomira vaonawo ka reaction yake vachitarisawo ka reaction yanenge aita zvimwoka zvinogona kuitika kana ropa karisina kuwirirana kane munhu panogona kuita kadambudziko rekusafemawo zvakanaka kuvaviwa paganda kuzvimbawo muviri kana kuti hanaka inorovawo kastereke inguva zhinji tinoonawo zvakare kuti munhu anowanzoraramiswa ane 3 units dzeropa ende madzimai kando vanonyanyawo zvakare kuwedzerwa ropa kakudarikawo kavarume senzira oka yekusevhawo kavanhu nyika zhinji katinoona kuti ropa mahara ende ropa rinonyanyawo kudiwa muzvipatara iblood type
Oh, kana uka donate, uka ropa, tinuwa shakarika kuti muviri wako, unuwa sa uka kureplace ama fluids, iwayo, aninga arasi kaka in a matter of hours. Then ma red blood cells, anugona uka akudzoke zana in 4 weeks. Then iron maybe, anugona uka kunge warasikirwa nayo in 8 weeks, inenge eato zoka. Nukudaru unuona uti monuka, akanyato guinya jake, 56 weeks zega zega, anuwa nisa wa shakari akudonate ropa. Atine jumuwa shakarika jitendero, ajisinga kurudziri kana kuti zvinotorambidza vanotedza zvitendero izvozvo kuti vange vachidonate ropa. Asi chinozonakidza ndezvekuti zvitendero izvozvo hazvizorambidzi kuti vanhu vavo vanorambidza kudonate ropa. Kana vachinge vazowirwa nenjodzi kana kuti vaita ana anemia vamuzvipatara vane ropa shoma, havazorambidzi kuti vadonate. Havero tinopaona sei ipapo.